Kulendi uko. Kuchi viti chedu uko. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu wani chivitiviti patinokupai nhau without fear or favor. Muri yeZimbabwe pane nyaya iri kupisa izvi so handisida nyapedza nguva because nyaya dzacho dzakati wandei saka ndichangoti ga sanzaure kutema ugariri kwemukwasha munyowani. Rada now pane nyaya iri kupisa, nyaya ya Jonathan Moyo. Pane ma-flight tickets akabuda akalikiswa. So nyaya yanga iripo ndeyekuti iye akabuda achiti ari kuenda kuGeneva, ndobva akansela trip yekuGeneva, ndobva ati pfe kuNairobi. Nyaya yake yanga iri yekuti arinosangana naProfessor Jonathan Moyo, avo vanova ivo chibaba panyaya dziri kugadzirwa zvebill number 3. ndo vanhu vacho vekuri drafta, vekuuya nema-ideas acho. Now chaakunetsa ndechekuti kakuona kuti bill number 3 iri kufesa a lot of resistance kuZimbabwe, saka poitwa sei kuti pange pane way out. Ndo nyaya dziripo, saka vakomana ndo vacho vanenge vakachigadzira, saka kuti aiwa kunokuya tigarisane pasi tinge tichionesana tichidai. So nyaya yakunetsa izvezvi manje ndeyekuti hanzi pari kuinvestigatwa zvakanyanya, ende mambama ari kutenderera zvekudaro. Kana ndatoti mambama ari kutenderera, vanonzwa shona matonzwisisa. Ndiani ari kunzi akalikisa maflights iwayo? Because remember, munhu wamuri kuningina ndiye Minister of Justice anenge akuti ngatitotsvagei tione kuti ndiani aita zvinhu izvozvo. Manje anenge aita zvinhu wacho ndiye ari kunetsa, saka mambama anenge achingopfura nepese. Handinoda nyataura zvakawanda muri yeZimbabwe because pane nyaya dzakawanda dziri panapa dzatoda kuti tinge tichiita se tichinzwisana, because ndiri kutofila kuti nyaya dzacho padzaveko zvinezvika tiri kutanga taane chipoko chaComrade Geza. Murume ari kupopota zvakei. Da kuti mumbomunzwa zvaari kutaura tozoonesana kuti nyaya iyi makaitarisei nemuchionawo sei. Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Vanyatsimba mutota vadzoka kwamuri panguva dzino. Paita mubvunzo pano kuti Zimbabwe yese kubva kumadokero kusvika kumabvazuva, maodzanyemba nechamhembe, pashaikwa murume here? Pashaikwa murume here pakati pana Job Sikala, vana Welshman Ncube, vana Nelson Chamisa, vana Nyatsimba Mutota navamwe vese ava vanoklema kuti nenjere vanoda kuva utungamiri hwenyika ino for the future? Pashaikwa murume here one anogona kuchekeresa upenyu hwake kuti bumbiro romutemo rive protected? Pashaikwa murume here pakati pedu? Kana pashaikwa murume, mose uyai mundione mutaure neni, uyai mundione ndazvipira. Kana kuri kufa ndichifira nyika ndada, uyai mundione titaurirane tione next step yokutora. Tiprotecte bumbiro redu romutemo robvanyangurwa kudai, kubvanyangurwa netumwe tumbudzi twandinoona tumbudzi tunana ziyambi tumambudzi chua kuweterwa mukanwa varume, munhu kutobudisa zvese zvake kuisa mukanwa kuti awetere imomo. Ichi tingoti hezvo ndizvo mambo, mambo wani kana tapruva kuti munhu adziya moto wembavha imbavha? Toti mambo kumbavha here? Toti mambo kumakororo here anoita mubatanzwa wavanhu vanogona kuba, vanhu vanofungwa varume? Vakomana, ine hasha dzangu dzakwira. Munoziva kuti kuno munhu anogona kungofa neBP, nyangwe risati riri BP iwaishona. Kuno munhu anogona kufa neBP kungodonha kuti puwo bvafa.
tongozotenda kuti akatofa akari kure navamwe zviri nane, nokuti kuno anofa ari pakati pevamwe akangota padutu ravanhu ototi dhihofira ipapo, agotanga kunhwa sichidembo. Panguva iyoyo pochaiwa anomubata. Ndazvipira varume vose vanokilema kuti vane rudo nokugadzira nyika ino, uyai mundione titaurirane. I'm talking from Masonyonyo eruzevha hwenyika ino Zimbabwe. Mumatauni mawanzisa kuti munoziva, hamuzivi vakomana. Dai paine vanozivapo paionekwa action. Vese vanosimudza musoro vachiti ngazvinake ngazvidai vanongopera kufa. Isosara tingorya sadza takadaro. Zvingava nane tese tipere tese pano kupindirwa mumba. Zveitwa constitution zvakafanira kupindirwa mumba. Mukadzi wako achitorwa iwo wakasunura wakatarisa kudai uri referee, mukadzi wako ari pamubhedha nebhinya. Vakomana zvandakuona zveitwa nyika iyi, aiwa ngatione maonero ari nane. Tingaita vanhu here vanongoita very specialized pamafoni apo, pasocial media? No action. The time to act is now. Vese vanobvanyangura paconstitution vakomana, kana muchinhinzwa panapa, hands off now. Siyanai nokubvanyangura constitution. Siyanai nokubvanyangura constitution, nokuti mumwe munhu atakufira mumaoko enyu. Pana achafa ari mumaoko enyu vakomana. Vana Ziyambi, pane achafa ari mumaoko enyu, zvigova history. Zvichava history yenyika. Sei musingaguti imi? Nguri makabvira kujurudza mari yenyika, nguri makabvira kukombera muchiisa mumatura enyu negoridhe renyika. Izvozvi hakuna nothing, no report kuti gold yakawanikwa pasi kota ipi yakawanda sei, lithium yakawanikwa yakawanda sei, ikatengeswa kunani zvikawisa mari. Zvese yangova silent. Chava taibvamba. Vakomana, kana kupusa kwadai, kana kusha kufa kwadai, vana Mugabe nanayo, vana Mnangagwa ava navamwe vakadaro ava, vana Chitepo, vana Ebert Chitepo, vana Mandabaningi Stole nevese vakaenda kundorwira nyika, zvirokwazvo havasati vaibuda. Vanhu ava vanotesta vachinatsa kuona kuti ava vanhu makwara, vobva vaona kuti no, regaitise zvatinoda. I am not categorized under one of those people. Please, hands off. Ndiri mwana waNyatsimba Mutota inini. Madziteteguru vangu ndo aitonga nyika ari paGreat Zimbabwe Ruins. Hatina kutonga kwakadai, nyange zvazvo nguva yanga iri primitive, hatina mbotonga matongero iwaya. Okubvanyangura constitution kuti wapowa wakati garo kwawapowa muhurumende, wongofunga kuvati kuti chingorota izvo chete kuti ugonzi Goodman uchinanzwa tsoka. To hell with you guys. I thank you, Zimbabwe. Nyatsimba Mutota speaking to you. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.